Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. I have my best friend who ane mukadzi wake akanaka chaizvo. Mukadzi uyu ane chivakashure chekuti kunyangwe akafamba pamberi pako apa unokwanisa kana kutorwera ruti ende kutopera mate mukanwa nekuda kwechivakashure chake. Haungamboti muZimbabweni apa munongomaziva mandex kuti kana votaura vanenge vachitaura nekamwe kashona kaya kari broken zvekuti unoita kunzwa manyukunyuku. Unozvinakirirwa hake bhururu wangu uyu. Kunyange paakatanga kufambidzana naye mukadzi uyu, I thought kuti ndewe muno muXhosa ari kuda kungonyepedzera sekunge ndewe kuBulawayo. Asi nekufamba kwenguva mukoma ndakazotoona kuti kuinga wani zvaari wekwasadza. Mai vakanaka ava. I dream about him day and night. Apa ndakaroora zvangu. So akachizouya kwandiri. Apparently she is an addiction. Secret yangu iri pakuti ndafunga hangu kuti ndinge ndichimushandisira advantage nekuda kweaddiction yake yaainayo. Akauya kwandiri akabva ati apo paainge asati asangana nefriend yangu, she was in an abusive relationship and my friend was the one who was at least offering her some support. So at that time aipota achiti apo kana ava kunzwa too much stress because ainge akamboroorwa neumwe mupurisa muSouth African, saka hanzi aiva too much abusive zvekuti she did not know what to do anymore ende vane mwana vose. So at that time hanzi ndopa akachizotanga kuita zvana codeine uye zvekare ainge otora vana brongo achizanganisa neamarula, ndiro doro raanofarira kunwa obva adhakwa. So she slowly got addicted. Paakatanga kugara nefriend yangu, she tried to stop, but iye anoti dambudziko riri paari nderekuti kana akasiya brongo then she started to feel dizzy, achipera simba until achizonorinwa brongo iroro. So I have been supplying her. Akauya kwandiri achitsvaka advice yekuti how can I stop myself from doing this, but nekuda kwerunako rwake ndakabva ndati chance given, I am supplying her. I know zvinhu zvandiri kuita zvakashata, but gadzi rakanaka iri. Dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa ndaikupai mifananidzo yake kuti munge muchitapirirwawo naye mukadzi uyu. Kana kuri kunzi tichatadza tinge tichizotadza takawanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndachida kutotumidzira picture muri poster pachannel, toriona takawanda sevarume. Kana kuri kunzi tichatadza totadza takawanda tichimuchiva mukadzi uyu. Yo zvakangoma hazvo vedu we. Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Kweduwo tine umwe muti uyu takasiya taudzwa namundara kuti hatifaniri kuti tinge tichizoutema, tinofanira kuti tinge tichizoutema after 10 years. Iro rino gore mukoma nashi ndiro gore racho rechinumber 10 apo patiri kufanira kuti tinge tichizotema muti uyu. Saka tikufanira kuti tinge tichiutema muna July. Saka nyaya yava kuitika ndeyekuti pane vamwe mukoma vari kurota baba vachiuya kwavari, hanzi vakabata tsvimbo nezvimwewo zvinoshandiswa pachivanhu, but zvichiita sekunge zvinhu izvi hazvina kuchena nekuti baba vanenge vachifamba vachiita zvokunyahwaira vasingadi kuonekwa. Hamena kuti vanenge vasingadi kuonekwa nani, vanobva vazoenda vobva vazonohwanda hanzi kuseri kwerimwe zidombo vobva vatanga kupa mukoma masignal. Ivo mukoma vanenge vachiti tinenge takatogara zvedu pasi pezimuti racho iroro ratakanzi tinge tichizoritema after 10 years. Saka vanotanga kupiwa masaini nababa kuti simuka
ibvapo ipapo paumire, ende vamwe vako havasi kufanira kuti vange vachizozviona. Saka ivo mukoma vanoti ndiriko kuhope kudaro ndinotanga kunyahwaira ndichifamba ndichienda uko kunenge kuina baba. Vanoti kana vava kuseri kwezidombo iroro ndo pavanobva vazoona kuti inenge iri nyoka, but musoro chete ndiwo unenge uri wababa. Saka ivo vari kuti sofa vari kuramba kugamuchidzwa zvose izvo zvavari kuda kupiwa nababa, but last time vakazondifonera vakati bamuninika muti uya wadaita siyana nawo. Saka nawo handichazivi kuti mukoma vakazobvuma here kugamuchidzwa whatever that he used to tell me kuti ndo zvandiri kuda kugamuchidzwa namudhara, because as far as we know munongozviziva kuti even though kunyange zvikanzi mubereki wako akaromba, but pavanhu unenge uchiramba. But to tell you the truth, mudhara wedu ainge akaromba, ainge aine zvimwe zvimatrack aishandisa pakutakurira vanhu ivhu, river sand nepit sand. Saka mudhara vaiita imwe mari yainge ichityisa kutodarika vanhu vane mabhazi, but we knew kuti mari iyi it was coming from nowhere, because baba vaikwanisa kungoti vaine mari yakawanda dzimwe nguva votokunyimai kana mari zvekuti maisvika pakushaya kana mari mumba kana chikafu chaicho tichitombotambura. But taiti kana tikatambura zvokudya maybe for about 2 kana 3 days, vaibva vazoenda vobva vanotenga chikafu chinenge chakawanda chaizvo. ndo kamuraramiro katainge tichiita ipapo. So vedare ndikuda kukubvunza kubva kwamuri kuti how can I ask my brother in a proper way so that iye ange achizokwanisa kundiudzawo chokwadi, ane zvaakagamuchidzwa here kuhope, because hatisi kuda kuzopedzwa isu. When my father was alive, mukomanashe mumhuri maifiwa vana tete ava, vana mukoma vababa, mafiro avaiita. So apa there was such a very big family. Apa baba vangu ndivo vega vainge vakabudirira mudzinza rose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi baba vangu ndivo vainge vakabudirira mudzinza redu rose. Saka now takanzi tinofanira kuti tinge tichizotema umwe muti uyu, hanzi takanzi after 10 years, that is when we are going to bring down this tree. But dambudziko riripo nderekuti pane vamwe mukoma ava vane hope dzavari kuroteswa. Now vava kuti muti uyu haufaniri kuti unge uchizotemwa. I think kuti it is suspicious. Mukoma ava vanokwanisa vakazotogamuchidzwa tsvimbo dzacho idzodzo dzekurombwa. Very soon you are going to see those signs. Ameno vedare kuti munozviona sei. The following voice note that you are going to be listening to ndakatumidzirwawo ichibva kune vamwe mukoma vedu. Let us try to listen to his story and confession. Kumana shemakadiko ningiri nani ya ndakazosangana ne confession yangu yandakakurondedzera tata makuerenga ndichiti adzokai mukoma munyatso kutaura nawe zvakanaka naka. Like drama andakangoita tata like ndo zvinhu zvakangoitika. Ndikangoti ndichisvikako kuti ndasvikako pamba pavo ivavo sekuri vavo akatonitambirawo zvakanaka. So inini ndofarira kutora kwekuri ndofarira akati ndotongowanza kutora zvinhu like semajokes like usangobvunzika kuti zvinoita like ndozvandowanza kuita kuti zvimboitisvi kana kuti hapa nditongovharwa apa. Ndakazoona makomendi ngakutaura kuti ngaiyamodzorera bhegi asi mweya munhu amakatotora iyewe maybe zveshuwawo mai iyoyo. Ndakasara nemwana wacho ainditi inini ndiri munhu ndakatakura dare rako saka unokungotaura neni. Ndakazotaura navo ndichiti ndakadzosa bhegi. Ndikati kudzosa bhegi unotodzosa bhegi roro $1,500 ndokuti udzose bhegi iroro. Saka ndichikuziva mukomana acho kuti inyangu zveng'ang'anga zvikazviri ndatomba aitombonamata zvitodaro zveng'anga inini hangu hazvisi zvangu. Ndakatoona kuti hazvisi zvangu like ndimanga magospel andomboteerera ngotongonamata Mwari ka zvinhu zvitongore best. Saka handizivi manje mukomana acho kuti
ndotsvaga here $120 iri kudiwa here kuti ndipedzise mhiko dzacho kuti ndiite mari 1 kana kuti 1,500 US dollars handitomborera kuti ndidzodzosera bhegi. Saka handichazivi manje kuti nini hamunawo here mumwe munhu amunoziva anokwanisa kundibatsira kuti paradze bhegi mweya wacho wemunhu ndakatora kumakuva wacho ukwanise kudzokereka, because hey zvisati zvazoshata kumberi kwatiri kuenda, because nditongozoona ndege ndakutarira mamwe makomenti ka nditozoona ndega kuti ezvoni zvitori zvechokwadi chaichai vanhu vanova kuromboka kutoriko zveshuwa ende kada kutora senge zvonga majokes unozokuvara kumberi uko. Saka handichaziva kumanasa kuti ndoita sei nebackground inaro, because hey hapakatoipa, because ndakataura nawo futi manje akandoti aipotanga vandititumira $220 ka ichiti ndo inonzi collection fee, mari yechingoya mubhegi iroro. Saka bhegi ndakanga ndifana kuzoridzosa after 6 months. Saka nguva rimwe dzacho dzokona kuramba dzichizoenda, because vagava kuzondifonera voti bhegi rakudiwa nemari. Saka hey ndichaziva kuti kana zvinhu zvokuromba izvi zvemachokwa chaizvo chingondodzawo zani kuti ndoita sei, because 1,500 handina yekuti ndodzosera bhegi, $120 yekuti ndivatumire twese zvo zvacho ndogona kuiwana. But hey obvious mwedzi dzacho kumbozondati ndakazvitora muna December kaizvo, saka mwedzi dzacho dzozokwana zvekunana June July ikoko tinoda kukwana 6 months bhegi rororo vanenge vakurida atingite panenge vakudzorera mushu uya uyu. Then meno zvinhu zvacho ndezvechokwadi here, because kalongodezve vakangonyarara vakangonditi ndakambonetsana navo ndichiti bhegi renyu makandivhara chichiti bhegi renyu kanzi allright hatimbosiya zvakadaro, but muchazobuda ini kumasocial media zvakaita sevamwe nditora zvinhu zvisenge majokes sokubatsira se kana ndichita ndatombonakana mari atombeiwani. Saka ndoitawo sei nhengomana ashe panhau yakadai soi, because inini hanguzouromba handimbazvifarira. Hauzozive kuti bodzi vanokwanisa ukangosenda 220 kana kuti 120 tsvaka yaunokwanisa, then totokuudza zvokuita, totokuudza zvokuita kuti uchikwanisa kuita mari nebhegi iroro. Because vati hanzi bhegi irororo rofana kushandira inini, hanzi bhegi iroro rofana kushandira for 6 months otodzosa bhegi redu nemari inoenda kuudza kuti wozouya nayo. Saka angozviisa pahold on, anotongozviisa pahold on. Saka handichazivi manje kuti obvious kana bhegi yacho rikasandishandira izvezvi hana nditozvika am very no everyday ndechingozvifunga ndichingonamata tumwari ndichazoita sei kuti dane ndisina kuona makomenti ka ndakatora sabhegi irororo ndisagona kuti nditanga kundinetsa manje. Makwesheni andomboteera ndozonzwa kuti ndakurota ndakuita sei. Saka zvinozondinetsa manje ndoita sei manje kumana chamunauya like profita the best profit wamunoziva imini akwanisa kuchivhara, because ndikatongoshaya mani ukwanisa kundibatsira anogona kutongotaura namwari wangu kuti mwari ameno ndotogona ndotsvaga 120 yacho ndinopedzisa mhiko dzacho ndoita zvavanoda ndondokonzorera bhegi yapo dzati hanzi akandiza kuti bhegi riri inofanira kudzosa after 6 months anofanira kudzosa bhegi iroro. Saka izvi ndezvemachokwadi here izvi nemweya wacho womufi anogona kutanga kuzondinetsa unogona kuzondimuke kwese akatopuwa bhegi racho nditonaro bhegi iroro kumba kuti ndirase manje ndakutya manje makomana ndakasangana nawo handichazive mukomana kuti kuzvifambisa sei. Hey ameno kutoti dai vanga vesina kuzondudza kuti parodiwa imwe 200 ka kutoti dai zvakatongoita pangu dai zvitori muhuromba iyo dai pamwe ndichitoita mari.
nebhuku zvakanga ri bhegi rero rinofana kushandira for 6 months unonge wapedza zvaunenge uchida iwe. Aya patatenga makuva kwacho zvese masemanogara ndakaita baba vakatonzwa kuti dare rako radayirwa zvikuru zvikuru, dare rako radayirwa apakudiwa collection fee. Udanga vakandiudza inini tichiri mudare masati aenda kumakuva kuti tikazodiwa imwe 200 ndandakatauza kuti apa mari yandomboiwani kandi ndinenge ndazosvika. Manje ndakatovaudza muchimudare kuti mari yangu since ndakataura nemi kuti mari yangu ikutoshotai ngapo ndikasiya 400 ndinenge iri kuma 80,000 ndinenge kuma 80,000 rands mari isati ndinge kuma 400 something. Udanga akandiudza kuti pazodiwa imwe mari ka ndasagara ndatombopinda mumazviri ndatogara mene zvizvezvi zvazongoitika ndiriko varoti parodiwa 220 kati handina 220 kachisenda 120 collection fee mari collection fee. Ndakagara handinaka kuti ahora patongonyarara saka ngoti ahora gatimbozvisa pahodhoni pekutanga pacho kana pakasara naye manje papa handiti mukomana mari ukusenda rini kuti ibhega kuti tange kukushandira kuti kufamba. It's obviously zvogazonetsa kumberi kana dzake dzakukwana vakavagana kusongoida bhegi racho nemari yacho yaya zvakanozaiti mukatora kunivisa majokes ndipangotanga kuzobuda pamayoutube nepamasocial media makuita senge kugona topenga chaiko kana kuita sei kuza usadzisa nhiko dzako zokutumira mari kuti utange bhegi razakatange kushandira usodzosa bhegi. Mika wangu ngangoti anzi haungodyi muramba neberere chete mufenisi wakazondoa aivapo pataifamba naye aifamba nemwana wake anzi aufaniri kumhosa munhu parufu kuti mudzedziko dzangu idzodzo. But inini maonero andaizviita inini maonero andaisa from the first ka kuti mwana senge ndokuvharwa like ndaikuona senge vakutongondivhara varume ava meni zvakamira sei ndosvunisawo semukomana kana nine nhamba dzemunhu anokwanisa kundibatsira because ndikashaya nhamba dzacho chaiko ndikatoshaya mwana anokwanisa kundibatsira zvamai mani andiga kutongonamata mwari wangu kuti mwari anini handichazivi zvekuita because ndikatenge wana 120 ari ndokona kuvatumira nemari zvesho ndezvemachokwadi saka handichazive kuti ndandakutya inini kurega ndine bhegi vakanaka ngadai rako radayirwa ende one makomenti andakazoonzwa paprofession yangu iya yekutanga iya nditi nganodzosera bhegi kudzosera bhegi vakuti vakuda $1,500 US kudzosera bhegi kundodzosera bhegi chete vatoda $1,500 US kuti tipedzise kuti bhegi itange kundishandira inini pari kudiwa parikudiwa $220 or 120 ndomadza vakataura saka handina mari dzacho sofa $120 handimbomborina my money and $1,500 too much also handitombosi ndakaiwana zvamai mani saka ndizivi komana kuti ndobatsirikawo sei. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.